Yes, Maswera say Muri Zimbabwe. Welcome to Hot Zim Trends, where the news comes first, right? Nasuno ndawe ninya dzakati one day. Dzimwe dzacho dzinosuisa, dzimwe dzacho dzinokatyamadza. Right? But yandoda kutanga inosuisa nde kana une hama yako yakaenda kuZambia manheru ane zura. Aiwa chitomboifonera unzwa kuti yakasvika zvakanaka here. Bosi kutaura kuno kwandiri kuita pane maCross border traders akanga ari mublue cycle bus iro raibva kuHarare richienda kuLusaka. Right, vakakuvara zvakaipisisa because bhazi raka overturner just after Chirundu border post. Pakakuvara vanhu hama dzadiwa. But mapassengers akakuvara aendeswa paMtendere Mission General Hospital iriko kuZambia ikoko for treatment. Fortunately, hapana hapo arasikirwa neupenyu pamapassengers anga arimo. But ma-eyewitnesses nemamwe ma-injured passengers vari kutaura kuti driver anga achimhanya zvakapfurikidza zvokuti atombotsiurwa kunzi madi kudzikisawo speed yenyu yemutyairi then ndokuteta naro ndokutotanga kuwedzera speed muri kuona. But takatarasawo futi kubva kutanga kwegore rineri pa2 months dzadarika January naFebruary pane more than 10 ma-accidents aitika so far. Hamene kuti panozoperawo gore panenge paitika ma-accidents mangani. Aiwaka tichiti dai Mwari vati protector patinenge tichifambawo mumigwagwa muvafambawo vainezvo. But please don't forget to subscribe and like. Moyo futi mucomment section mopowo pfungwa dzenyu kuti munoti chiyiwo nemadrivers aya ari kufambawo asiri kutsiurika pamugwagwa tanoita nekurasikirwa neupenyu zvinorwadza madzadero. But watch this video. Please don't forget to subscribe and like to Hot Zim Trends. I love you. But pane rimwe video randoda kukupa futi after this rimwe rinotoshamisa. What's this? Right, imwe nyaya ndine zvakare ndine nyaya inoshamisa. Tiri kuona kuti mazuva ano public vanhu haticharespekta mapurisa edu. Hatifaniri kurowa mapurisa because vanenge vachiti protectawo plus ndo vanokwanisa kutibatsirawo kana tabirwawo kana pane zvimwe zvikunetsa tichibatsirwa nemapurisa vachiita policing yavo. Saka with me here ndine video yandinayo yaitika masikati anaya zvamai manje so haina kana 1 hour yaitika video iyoyi. Saka ndati ndikuratidze video yekuti zvinoitawo here kana mupurisa achiudzawo kuti itawo so yobva ndomutorera kana mboma yake uda kutanga kumurowa nayo. Aiwa zvakashata madzadiwa. Tozoendawo futi kune mumwe mukomana futi anonzi Widzo zvakare ari kunetsawo mastreets mazuva ano akarowa mupurisa zvimwe zvakaipisisa. Muri kuona zvinhu zvakashata madzadiwa. Toda kuti muiwo mucomment section mupowo pfungwa dzenyu kuti zvinoita here kuti mapurisa arohwe zvaari kuitwa izvi. Muchipowo pfungwa dzenyu. But please don't forget to subscribe and like to Hot Zim Trends kuti tikupei chese chinenge changopisa mastreets esocial media tobva takuupdate. Please watch this.